Beteri Shauya chidza chechi soko makwira miti vanopana nekuba mavaona mambo vajini kuti jena mureri wavana vanoshamba kamwe chete pagore havo soko mukanya famba kukanya iro ndivo mambo vejini vanodorwa kadzama sadorwa chigaro chinogamuchirawo semagaro angave matemo kana matuku angave ane mavanga kana akazara sheni chigaro chinogamuchirawo semagaro ndivo mambo vejini vakaramba ndwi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 ndw
Wiparandinas, utandimangwana. Hawo sokomkanya. Mtombo wenu, ashita. Ishe mkuru ari pasi pazimunya kuti auye pano pandiri akamirira vamwe vese otsidza kuna mambo kuti tichabatana mambo tichitevedzera mitemo yamambo, tichitevedzera mitemo yehurumende yeZimbabwe inotungamirwa naPresident Comrade E.D. Mnangagwa. Uyai pano. Havasi kunzwa nezvamuri kuita Nyararai. Tirikuti Ishe vanoti ini ndakabirira mamwe madzishe ese namasabhuku tinotsidza kubatana mambo Zimunya chitevedzera mitemo yenyika inotungamirirwa naPresident E.D. Mnangagwa. Ini Ishe Moses Zimunya ndakamirira madzimambo ese emaZimunya muno nemasabhuku ese nemadzishe ndinotsidza kuti ichatedzera mitemo yese yenyika yeZimbabwe inenge iri pasi paDr. Comrade Mnangagwa nguva yese. Aiwa tina varovere maoko. Takuita ekuvhura.
Varoverei maoko avo. Unzai vane $100 kumberi ndo vanotaura kana kudarika. Uyai. Ava kutyisa. Seneta Mutasa vakamirira madzimambo vari kuuya. Seneta Mutasa hezvoi. Inini ndinoda kuti vanhu vazive zvavasingazivi. Chamusingazivi ndechekuti muzukuru mukuru weKwaZimunya ndiMutasa. Sekuru wangu ane chigaro akandisira chigaro chandinacho Tendai Chifamba usiku Mutasa. Baba wake Matida sekuru wangu akaroora mukunda wekwamuradzikwa. Saka ndosaka ndichiti ndini mukuwasha mukuru, muzukuru mukuru kwaZimunya. Saka ndakuti inini sekuru, mauya murimbi sekuru, isusu sevazukuru hatipi $20 kana $30 kana chiva. Isusu sekuru tiri kuti nhasi nambuya ndoda kuti modye mombe, ndinayo pano mari yacho $350 makorokoto mariyo. Aiwa, tinotenda mambo Mutasa. Vari kuuya nemari. Inini ndoda kupemberera wamai vangu Soko. Toti makorokoto sekuru. Kachinsara vikari pano mopota muchititarisawo musatarise mbuya. $30. Aiwa, tinotenda makorokoto. Dzizi huru dzinosadzwa namabiridzi. Utungamiri wevashandi vehurumende vari pano. Ndoda kuchingamidza council chairman ndaona vari pano nemakansela ari pano. Musangano wedu weZANU-PF uri kutonga munyika yeZimbabwe wakaunza rusununguko. Wakatungamirirwa nachairman, provincial chairman kuno kuManicaland. Ndinokuchingamidzai kana paine nhengo dzepolitburo dziri pano, kana paine nhengo dzeCentral Committee dziri pano, ndinokuchingamidzai. Tine nhengo dzedare reparliament. Ndaona munin'ina wangu pano isinomuti Mukoma Admire nemamwe ma-MP ari pano, ndokuchingamidzai. Rimwe gore tauya kuzoitisa ma-elections kuno, Mukoma Admire takazomhanya, kwaita hondo wahwina, pane vaida kuti vasahwina asi vakahwina. Tikazomhanya nema-ballot boxes. Ndinokuchingamidzai. Ndo akanga ari matangire eNew Dispensation gore racho iroro. Varwi verusununguko vari pano, magandanga edu nana mujibha wenyu, tinokuchingamidzai. Ndoda kutora mukana uno zvakare kuchingamidza vemachechi vari pano. Ndaona veJekenishoni vari kuimba zvinodadisa. Mufundisi vatipa mhari idzo tichitanga, ndinokuchingamidzai hama neshamwari. Ndinoti zvanzi makadiko kubva kumhuri yekuMashonaland East. Ndanzi ndikukwazisei. Ndauya asi hamusi kufara, munodakara. Ndauya pano ndatumwa nemutungamiri wenyika Baba vaMunangagwa kuti enda kumanyika kwaZimunya unogadzirisa zvinetswa zviriko. Ndakanga ndakakuchingamidza mhuri yekwaZimunya yatiunganidza pano, tinokuchingamidzai. Zvanzi enda kumhuri yekwaZimunya unoona kuti chanetsa chii makore 16 vachirwa, vachitukana, vachitadza kutsvaga mutungamiri.
iyo nhoroondo yacho yakachena. Tikauya tikatuma vatakatuma, madzimambo akatitungamirira, vakazosarudza seneta vakanga varipo vachipa munyengetero. Pese pataisangana, seneta Monica Mutsvango vai varipo vachinditaura kuti padai wadai verengai mapepa acho ari kunzi muvanamatiri. Vakabata basa kundipa njere dzekuti tisvike muzuva ranhasi. Ndinofara zvikuru kuti makazozviona zvakakodzera mhuri yeKwaZimunya kuti aiwa kuguma kwazvo tiri mhuri imwe chete. Chinonyanya kukosha kubatana. Ngatisarudzei mumwe chete. Mukasarudza mambo Clayton Zimunya kuti aite mambo Zimunya. Mata izvozvo isu takazonyora magwaro akaenda kuna vaMunangagwa president vedu tikati baba izvi ndo zvakabuda muhurukuro dzekumusha kwaZimunya. Vakasarudza vaClayton Zimunya kuti vange varivo mambo. President vakati zvakanaka kai ndo zvandanga ndichitarisira. Chiendai munondibatira basa kuti vagadzwe murifa iwe nemutungamiri vabate mabasa enyika akavamirira. Nhasi uno tauya pano kuzozadzisa zvamakatanga imi zvakatora magore 16. Tauya kuzozadzisa chirevo ichocho. Tauya kuzoita basa ravaMunangagwa. Anogadza madzimambo haasi minister welocal government. Minister welocal government inhumwa chete. Anogadza madzimambo ndipresident venyika vaMunangagwa. Zvichireva izvo zvatauya pano, mashoko handichakuturirai. Mambo Zimunya nemhuri yenyu muvabatisise muzofamba nazvo. Mukaita izvozvo munofadza president. Chekutanga vari kuti tinokumbirisa zvikuru mhuri yeKwaZimunya, mambo Zimunya, muchengetedze tsika nemagariro emhuri yeKwaZimunya. Mamwe matunhu ese emuZimbabwe kusumudzira zvirongwa zvehurumende, kusumudzira zvirongwa zvinoita kuti nyika yedu ienderere mberi, maringe nemuono waMunangagwa wegore ra2030 yekuti tichasvika pabudiriro yepamusoro-soro patinosvika mugore iroro. Moshanda zvakare nemasadunhu enyu nemasabhuku enyu, muchatungamirira, muchapa maramuro, muchadzidzisa zvekuita, vachitungamirira vanhu murugare mune zvakanaka. Tichiziva zvakare kuno masadunhu ndanzwa kunzi mune rimwe chete rakagadzikwa zviri pamutemo, vamwe vachiri kungobata ndana musara pavana. Tichatoti kutanga svondo rinouya tinenge tapa bishi-bishi imi nesu kuti mutipe mazita achaita masadunhu nemasabhuku kuti munge muchitonga zvakanaka. VaMunangagwa vari kuti nyika yava kuda kuita gwenga pamusana peclimate change pachirungu. Yakuita gwenga nekuti akupinda munzara iri kukonzereswa nenyika dzekumaodzanyemba. Ndinokumbirisa mambo Zimunya mudzidzise vana kuti vasatema miti. Miti ine basa rakawanda rekuita pamagariro edu. Vati zvakare dzidzisai mhuri, shandai nana muzvinafundo wekunzvimbo idzodzo, maheadmaster nematicha neutungamiri hwese hwehurumende, kudzidzisa vana kuti vasatora zvinodhaka nekuti remangwana renyika yedu riri mumaoko evana. Vakatora zvinodhaka nyika inotorwa vakastika. Saka president vari kuti basa renyu madzimambo kushanda pamwe chete nehurumende kudzidzisa vana kuti no to substance drug and substance abuse, no kumutoriro, kwete mutoriro, kwete tumbwa, kwete mbanje kuvana vedu. Maticha zvanzi muchishanda newa traditional leadership, vana vanoda kurangwa. Isu takakura tichirangwa pataita musikanzwa
ndosaka tichimira zvinodadisa nekuti takarayirwa nevabereki. Vabereki, shandai nemadzimambo nematicha, tirayire vana vanenge vakutora zvinodhaka. Zvanzi vemakereke hazvina mhosva kuti makereke akauya nemangezi kana kuti makereke akanga ari muno. Ngatichengetedzei upenyu hwemwanasikana, mwana asati asarodzwe nguva yake isati yakwana. Kune vechikomana kana isu vana baba, tisanyeperwe kwatinoenda chifunga toda kunotsvaga mari kana kunotsvaga utongi, honzi bata mwana chibharo. Hazvibvumidzwe, zvinoendesa kujeri. Mashoko aMunangagwa. Haleluya chechi. VaMunangagwa vati tine muono wakabva kuna Mwari, Vision 2030, une basa iro ratiri kuita kuti tizadzise mabasa acho mamwe ataurwa pano naMinister of State for Provincial Affairs and Devolution. Kana kuti tiri kubandiko rezvekurima zvataurwa, bandiko rezveutano, maklinika akuvakwa, zvikoro zviri kuwandutswa, zvakawanda zviri kuitika. Migwagwa iri kugadzirwa, madhamu ari kuvakwa, madiridziro ari kugadzirwa. Kuno ndokwe mairrigation. Ndanzwa kunzi kune maskimu anokwanira kuita manomwe, asi pamanomwe papo mashanu haasi kushanda. Ndichatakura shoko iroro ndoenda naro kuna vaMasuka kuti kwandanga ndiri kwaZimunya mamwe mairrigation acho haasi kushanda zvakanaka. Ari kushanda acho ari kukamhina. Tumai vanhu vanogadzira mabasa aMunangagwa. Vari kuti zvakare tiri mugore renzara, gore rezuva. Resident Minister vazvitaura kuti hakuna nzvimbo kana dunhu richanzi kune vana vari kuenda kuchipatara nekuti vane nzara, kana kuti baba vakwanhinge vashaya hande yekumariro nekuti vashaya nekushaya chikafu. Chikafu chiri kuuya kunzvimbo dzese. Madzimambo, zunde ramambo, muri kupohwa chikafu. Tinozviziva kuti kune dzimwe nzvimbo chiri kunonoka kusvika. Hakusi kuti hachiko, chiriko kunonoka chete. Pamusana pekuti zvikwanisiro zvimwe zvinenge zvichitinetsei. Madzimambo, batsirai mhuri kuti munge muripo pari kugwewa chikafu chatisingade huori. Chiri kurangwa naMunangagwa ndezvekuti Garwa atsvage musikana achimupa chibage chinofanirwa kunge chichisvika kuvanhu. Unhubu ihwo hahusi kudiwa. Madzimambo, tungamirai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndafara pano, Seneta Muchangu, ndafara pano chitambirwa nevemakereke. Zvichireva izvo kuti mambo mutendi mukuru, muri kwamambo mutendi mukuru. Mambo mukutenda kwenyu kuti musumudzire basa renyu reumambo nerekutenda, pane zvikwanisiro zviri kubva kuna aMunangagwa zvamuchange muchipuhwa. Chekutanga chikwanisiro ndechekuvaka imba yemuchange muchitongera nyaya dzenyu mumusha uno. Nekuti baba vedu vaMunangagwa vari kuti panotongera madzimambo ndodare redu rekutanga, pachirungu rinonzi primary court. Hatingarambe tichitongera nyaya dzedu pasi pemuti, iyo nyika takatora, murimi maitungamirira hondo. Chechipiri chacho, kufamba dunhu renyu rakakura, hamungafambe neshoka, hamungafambe nebhasikoro. Zvinotoda kuti mufambe netsoka dzinokwanisa. Tauya nemotikari yabva kuna baba vaMunangagwa. Ndo chikwanisiro. Muchange muchienda kumisangano nemamwe madzimambo, muchange muchiita misangano zvakare neministry yenyu. Imi ndimi varidzi weministry yelocal government kana kuti ministry inoona nezvematunhu, nekuti matunhu acho ndokune madzimambo. Minister wekomuranda wenyu ndimi chef minister, hasi chef minister inhumwa yamunotuma imi kuna president. President achituma nhume kwamuri imimi kuti zvamunenge muchitarisira kubva kuna president zvisvike kwamuri.
Isati ndapedza, regai nditsigire mashoko ataurwa nemuparidzi, mashoko abva mubhaibheri. Ndichida kuti ndibva ndatora mukana iwo saminister of local government ndiye PC wegovernment. Mukana wacho ndiwoyu, vanhu vacho ndimi. Kana tichiti vision 2030 hatisi kutaura zvebumbiro yemutemo inogadzirwa nevanhu, tiri kutaura zvehope dzakarangedzwa president namusiki. Ndiye akauya kuna Mnangagwa akati, iwe Mnangagwa, tora mhuri yangu yeZimbabwe uende nayo mugore ra2030, asi pamunosvika mugore iroro une mabasa uchaita, uchaunza runyararo rwuri munyika, uchavaka migwagwa iri kuvakwa, uchapa vanhu chikafu, mucharima, muchatonga zvine mutsindo, muchatsvandisa upfumi hwandakakupai munyika yekwenyu huri muvhu nezvemucharima, iwe ndiwonenge uchitungamira. Hazvina kunzi uchateedzera bumbiro remutemo rinoteedzerwa, asi rinoteedzerwa riri kumashure, hope dzaMwari dziri pamberi, nekuti chakatanga ndiMwari, vanhu vakazosikwa. Haleluya! Mozisi ari kunyika yekwavo, akaona gwenzi richipfuta moto. Akanzi, Mozisi, kumura tsapato dzako, nzvimbo yauri itsvene. Akakumura tsapato dzake, akateerera, akapuwa vision yekwavo. Akanzi, tora mhuri kubva muIjipita muna Faro uende nayo Kenani. Faro akanga asiri munhu. Faro rakanga ribumbiro remutemo raishandiswa nevaitungirira Ijipita. Bumbiro remutemo rakafanana newedu watakagadzira isu. Amen. Akati, ndinozvikwanisa sei munoziva ndinokakama? Hazvireva kuti anga asingagone kutaura Mozisi, aireva kuti ndinoverenga sei kubumbiro riripo iri. Akanzi, usangotya, ndichakupa vanokubatsira. Nhasi uno tinaro bumbiro remutemo redu reZimbabwe riripo, asi tiri kuteera vision yakapuwa vaMnangagwa. Svika nemhuri mugore ra2030. Vanoona nezvemutemo vana Mnangagwa vanoona vachitigadzira mutemo uteere kwatiri kuenda. Vision haina chimuti, chimuti chiri kubumbiro. Haleluya church. Vision haina chimuti, inosvitswa nemunhu apuhwa, akarakidzwa zvichiona nemunhu mumwe chete, ndava Mnangagwa, haasi Garwe. Batai mashoko. Ndiri kutaura mashoko, kana madzokera kumusha muzonotaura vamwe vanononoka kubata, vakafanana nehana dzinosvindira nguva dzakasiyana. Tiri vanhu. Haleluya. Mozisi, kumura tsapato dzako, nekuti Mozisi, tsapato dzako, nzvimbo yauri itsvene. Izvi zvinoreva kuti imi madzimambo nesu vateveri vamunotungamirira tine basa rekuchengetedza president vaMnangagwa kuti tifambe zvakanaka tichivaka nyika kuti tisvike mugore ra2030. Iwe neni pfugama pamunamo unamatire president, wawedzerwe utano, wawedzerwe njere, wawedzerwe pfungwa kuti tisvike mugore rakatarwa naMwari, harina kutarwa nemunhu. Haleluya church. Ndo shoko randauya naro. Tisvike mugore ra2030 tese tiri vapenyu, tichitsigira vaMnangagwa, kuti tisvike tizoti gare gare tinenge tichikurukura mafambiro atakaita nekukunda kwatakaita. Miedzo musatya inouya pamunhu auye pamuti, kutadza zvakare kunouya pamunhu akuye pamuti, asi tikabatana tinokunda. Comrade Chingiso kumusha kuna akaimba akati, batanai mese munokunda. Ngatibatanei vana veZimbabwe, vana veZimunya, ngatibatanei titeere mambo wedu, tichengetedze mambo wedu. Apo vari kutanga basa nhasi rekutungamirira dunhu rino rifanana nemamwe matunhu tichienda kuvision 2030. Ndatenda, siyabonga. Thank you very much. Akasege
Mvura ikashayikwe matatya, kwai tsime rinooma. Tsime rinooma. Nguva yanga yareba. Nguva yanga yareba. Asi gumisire yacho takazozviita. Pakusarudzwa kwana mambo, vanosarudzwawo ndiana mambo vamwe. Tinotuma timu yevanhu vanoende kotarisa kuti zvakakodzera zviinyi pakusarudza mambo ipapo. Hakuendwi kamwe, kunoendwe kakawanda, katatu kana. Izvi tinozvita kuti timeke sure yekuti kusarudza taita ngemazvo. Kana pabude vanokomplena zvine kuramba zvichipindiswa kudzima ratazowina. Saka nhasi taapano taibata nyanga yenzou yamumaoko. Panapa taita zvekuti tiri kubadakara yaamho. Nhasi izuva guru rekuti hai unorara mudzimba nyamashi unoripa. Teshe panapa ticharara kwamambo tichipemberera chiitiko chiripo chanyamashi. Kubadakara yaamho. Munode kuzodakara mwafa here. Kwazi kudakara kunoitwa munhu achakona. Saka tiri pano nyamashi pazuva guru kopemberere kugadzwa kwamambo Zimunya. Izita rekwaZimunya vanoti musakaruka. Musasa tokaruka ngekuti mambo wako nyamashi. Ngatichidakara. Kadarika taakuda nguva yekudini? Yekubatana tidevelope nyika yedu. Vapresident vakazosvika pakuti vakusankshena research yekuti iitwe paumambo hwekwaZimunya. Hatichapindi kuti background kana nhoroondo yakamira sei, asi ndoda kunyanya kutendesa chaizvo kuti Ministry of Local Government napresident vedu vakarwa vamire chaizvo. Sekuziva kwenyu kuti takagara nguva yakareba tisina substantive chief muno. Tichida kutenda zvakare vapresident vedu nezunde ramambo. Hapana anofane nzara munyika mako. Dr. Comrade E.D. Mnangagwa, chikafu chiri kusvika. Ina ndisandambozviona zvakadai izvi. Ndakafamba nyika dzakawanda, asi kuti tione president vanobatikana kudai nemhuri yavo chishamiso chikuru chaizvo. Ende toda kutenda Mwari nekuti papresident vakadini vakadaro. Munhu wese ari kuguta. Ndichida kupendera, da kutenda bato redu reZANU-PF. Vamwe musazonditi hanzi ndo bato redu, ndo bato riri kutonga. Ndo bato ndo bato riri kuita kuti tifare zvatiri kuita izvozvi, richibva mukurwa hondo
yatakarwa muno tichibvisa varungu vakanga vapamba chii ivhu redu. Saka ndiyo pati iyo inodini inotonga yakatisunungura kuda kuramba takadini takaitsigira tese dai kwaivhotiwa nemaoko. Ndofunga taingoti munhu yese ngaise maoko mairi pakuvhota apapa. Ndakupedzisa nekuti nemufaro mukuru toda kuti panouya maelections mamwe aya Mutare South constituency toda kudini kutonga tichizotonga tichipedzisa kuvaka sekutaurwa kwakaitwa napresident wedu. Nyika inovakwa nei ayo naiwo mashoko ndinoti mwazviita, ndotenda.